Munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Jesu munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. VeNazareta munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Aiwa musanduke imimi. Tendai, how are you? Lois, how are you? I just come for a quick word. I don't know why I was reading this word palunch panapa. Vandangonzwa kuti I have to come and share this word. Zingoni, how are you? Chiedza, how are you? Handisi kuziva why. Handisi kuziva, handisi kuziva. I was reading this word this afternoon, but mandiri mati go and share this word. Nditendere masikati ano palunch ino yauri. Tinzwe shoko iri, iwe neni tiri pano, tinzwe shoko iri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amai Mutero, how are you? Talent, how are you? May God bless you spiritually and materially. May God take you far. May God take you where he wants to take you. Handisi kuziva, nandiri kutozviverengera zvangu shoko irori. Ndakatozvigarirawo zvangu pai pamubhedha, but ndangonzwa mandiri muchiti Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuchengete, Mwari vakusimudzire, Mwari vakufukidzire, Mwari vakurwire. Handizivi kuti Mwari vari kuda kuti kudii neupenyu hwangu. Handizivi kuti Mwari vari kuda kuti dii neupenyu hwako. Constance, how are you? Handisi kuziva. Ndanga ndakatozvigarira ndichiverenga shoko raMwari masikati ano. Then I heard this word, my God. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakuchengete. Just share the life, then we quickly jump for 20 minutes. Just for 20 minutes I'm going to share this word. Ndaona kuti ndiuye ndiri share papeji raSisMeli, because normally nowadays I'm sharing the word of God pano paMelis Diaries. Mwari vachitiitira zvakanaka, iwe neni, Mwari vachitisimudzira. I'm Yokozuna weZimbabwe. My God, I'm Yokozuna weZimbabwe. Ndinotenda Sisimeli nokunditendera kuuya ndichiita zvandinoitawo papeji pavo. Mwari vavasimudzire spiritual and materially. Asi ndauya kuzoti nditaure shoko iri masikati ano. Is just for 20 minutes, then I will be out of your way. Ndanga ndiri kuverenga shoko iri kuna Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse 30 inonzi, "It was by faith that the people of Israel marched around Jericho for 7 days, and the wall come crashed down." Amen. Pana vamwe vanhu masikati ano wekuti wakawirwa nedambudziko, wekuti wakachemedzwa. Chandauya kuzokubvunza, una mazuva mangani uchichema? Una mazuva mangani wakabatikana? Una makore mangani wakabatikana? Une kuchemedzwa kwamakore mangani? Unokudzikisirwa kwamakore mangani? Zvikada unoti, "Sisiyoko, ini ndine 5 years ndakabatikana, ini ndine 10 years ndakabatikana, ini ndine 15 years ndakabatikana, ini ndine 2 years ndakabatikana." But mukubatikana imomo, what were you doing? Wakangogara here kumba, mudikani? Uri kungochema here? What are you doing wakabatikana? Because zvinonzi vanhu veIsraeri vakamacha for 7 days. Vaimacha vachiiteiko? Chiiko chaitika? Ndeipi yauri kufambira iyi? Wafamba kwamazuva mangani? Wafamba kwamakore mangani? Chii chauri kuita in your problems? Ndiri kuda vanhu vane action mangwana masikati ano. Ndiri kuda Mwari, ndiri kuda vanhu vanoita action. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari ndiMwari vakatendeka. Mwari ndiMwari wenyasha. Unoti ukaiverenga nyaya iri kuna Hebrews chapter 11 verse 30, "It was by faith people of Israel marched around Jericho for 7 days and the wall came crashed down." Pauri kutenderera panhamo yako, pauri kuchema panhamo yako, pauri kubatikana panhamo yako, pauri kubatikana pazvinhu zvisiri kufamba, what are you holding? Chii chiri mumaoko ako? Chii chiri mupfungwa dzako? Ini ndine zvinondichemedza, iwe une zvinochemedza, tese tine zvinochemedza. Chii chakazara mukuchema kwedu? Chii chakazara mudisappointment yedu? Chii chakazara mukurambwa medu? Chii chakazara muvana vedu? Chandauya kuzokutaurira, Israeri inondiitira zvakanaka. Vanonzi by faith. Zviri kureva kuti faith ka, unenge une kutenda. Kutenda kwauri kuva unako ndekwekuti hachipo chinhu, but nekutenda chichavapo. Handina hangu mari, asi nekutenda ichavapo. Zvauri kuchemera mwana kudai, une kutenda here? Zvauri kuchemera mari kudai, une kutenda here? Zvauri kuchemera mota, une kutenda here? Because vana veIsraeri vakakunda nekuda kwekuti vanga vane kutenda. Unei mumaoko ako? Unei mukurarama kwako? Unei mupfungwa dzako? Mazvikada masikatano uri kuti, "Nhaiyoko, ndakabvira kare ndichinamata." But pauri kunamata, do you have faith in your prayer? Pari kudiwa vanhu vane faith, pari kudiwa vanhu vane kutenda. As we are living this life, as we are living this upenyu, huri kudiwa vanhu vane faith, nekuti maIsraelites pavakagara 7 days vachifamba vachiita round masvingo eJericho, vakatenderera for 7 days, but vaisangotenderera nje, vakanga vane kutenda. Saka masikatano unei? Une chii chiri muupenyu hwako? Chii chauinacho? Ndiri kuzviziva unoti, "Sisiyoko, ndakabvira kare ndichifasta, ndakabvira kare ndichinamata, ndakabvira kare ndichibvisa maseeds, ndakabvira kare ndichienda kumachechi. Sisiyoko, machechi ndachinjanisa. Sisiyoko, kwese kunoparidzwa ndinoenda. Kana riri gomo ndinokwira, kana ari mapledges ndinobvisa, kana chiri chegumi ndinobvisa. Vanhu vaMwari ndinotovada, ndinoitira vanhu vakanaka, vanhu vaMwari zvinhu zvakanaka." Zvese izvozvo zvakanaka, mudikani, but une kutenda here? Pari kudiwa vanhu vazere nokutenda masikatano. Pari kudiwa vanhu vazere nokutenda, nokuti kutenda kunoreva kuti chinhu hachipo, asi in the spiritual realm unenge uchiti chiriko. Pana vanhu masikatano vekuti uri kunamata, but you are doubting in your prayer. Pana vanhu masikatano vekuti uri kushumira, but you are doubting in mukushumira kwako. Pana vanhu vane rudo mangwananano, asi you are doubting in that love. Masikatano ndauya kuzokutaurira kuti pari kudiwa vanhu vane kutenda, nokuti kana maIsraelites akakwanisa kupfuura nekuti vaiva nekutenda, kana ini newe tinopfuura nekuti tinova nekutenda. Ndauya kuzokutaurira masikatano kuti kutenda chete ndo kunotipfuudza, kutenda chete ndo kunodonhedza masvingo eJeriko, kutenda chete ndo kunodonhedza zviri pamberi pako. Nhai Mwari wee, nhai Mwari wee, tinoda kukutendai kuti tizadzei kutenda. Tinoda kukutendai kuti tizadze kukutenda. Zvikada mangwanani ano, zvikada masikati ano, zvikada manheru ano, pane zviri kuitika muupenyu hwako, asi chiri kudiwa chete kutenda, nokuti maIsraelites vakati vachitarisa Jericho, vakangova nekutenda. Pavakaritenderera for 7 days, vakanga vakazara nekutenda. Watenderera makore mangani? Watenderera makore mangani? Wachema makore mangani? Wanamata makore mangani? Wabvisa chegumi makore mangani? Waenda kunoshandira muimba yaMwari makore mangani? Chadiwa, une kwekutenda here? Une kutenda here mauri? Tiri kuda vanhu vazere nekutenda. Do you have faith in your prayer? Do you have faith in your giving? Do you have faith in your duties which you are doing for Lord? Pari kudiwa vanhu vanokutenda. Vana vamaIsraelites vakatenderera masvingo eJericho for 7 years, asi chandifadza, vaisangotenderera nje. Pana vanhu vari kutenderera nje, pana vanhu vari kunamata nje, asi chandauya kuzokudza masikatano, pari kudiwa mudzimai ane kutenda, pari kudiwa baba vanokutenda, pari kudiwa tete vanokutenda, pari kudiwa vanhu vanokutenda, pari kudiwa vana. vana vane kutenda, pari kudiwa vana mai vane kutenda, pari kudiwa vanhu vanomira pakutenda. Zvikada ungati, "Sisiyoko, hamusi kuziva yandabva, kwandabva kure." Aiwa, kakana ivo maIsraelites kwavakanga vabva kure, 7 days vachitenderera. Handi nyore, mudikani, ndinozviziva kuti handi nyore. Whatever you are going through, I know kuti it's not easy, asi ndauya kuzokuudza kuti it's not easy, asi pari kudiwa munhu ane kutenda. Iva nekutenda masikatano, iva nekutenda masikatano, iva nokutenda masikatano. Unoti, "Nhai sisiyoko, kutenda kwacho chiiko?" Paunonyengetera, ita kuti, "Changu ndatochibata, changu ndatochibata, changu ndatochibata, changu ndatochibata." Ngazvibve pasi pemwoyo, ngazvibve pasi pemwoyo, nokuti maIsraelites pavakafamba 10 7 days vachisvingerera masvingo eJeriko, vanonzi vakanga vane kutenda. Do you have faith here, mudikani? Ndinozvinzwisisa kuti wabvira kare uchichema, ndinozvinzwisisa kuti tabvira kare tichichema. Maproblems edu akafanana, maproblems edu akasiyana, asi yandauya kuzotaura masikatano, do we have faith? If we don't have faith, from today we partake to be the Israelites who were marching 7 days pamasvingo eJericho, asi vaitenderera pamasvingo eJericho vane kutenda. Ndiri kuda kuti mumwe munhu masikatano uve nekutenda. Ndiri kuda kuti mumwe munhu masikatano iva nekutenda. May you raise your faith, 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 may you raise your faith. Usapere simba nekuti wafamba kwamazuva akawanda, usapere simba nokuti wafamba kwamakore akawanda, usapere simba nekuti washaya chinhu ichi kwemakore akawanda. Asi chandauya kuzokudza, ukava nokutenda, pane chinoitika muupenyu hwako. Ukava nokutenda, pane chinoitika mumhuri yekwako. Ukava nokutenda, pane chinoitika kumhuri yekwedu. Ukava nokutenda, kune chinoitika pakambani yako. Ukava nokutenda, pane chinoitika mupfungwa dzemwana wako. Ukava nekutenda, pane chinoitika kubasa rako. Ukava nekutenda, pane chinoitika munyika yekwedu. Ukava nekutenda, pane chinoitika mukereke yekwedu. Pari kudiwa hwitakwi dzine kutenda, pari kudiwa majaya nemhandara ane kutenda masikatano. May you empower yourself with the faith. Pari kudiwa vanhu vane faith semaIsraelites, vanoti vachitenderera seven times, vachitenderera 7 days paJericho, but kutenda vakanga vaanako. Pana vanhu varasisa kutenda masikatano, pana vanhu vabirwa kutenda newakaipa, asi ndauya kuzokuudza kuti zvako nezvangu zviendeke, zviri kungodiwa kutenda. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you. May your good God bless you. Tiri kuda vanhu vane kutenda masikatano. Kutenda chete, mudikani, kutenda chete masikatano, ndo yatauya kuzosimbisana. Hebrews chapter 11 verse 30. Vana veIsraeri vakatenderera 7 days vachimacha pamasvingo eJericho. Masvingo eJericho akadonha nekuda kwokuti vakanga vanokutenda. Ndiri kuda kuti iwo masvingo awakatarisana nawo muupenyu hwako, masvingo auri kuona masikatano, masvingo ari pamberi peupenyu hwako, ndiri kuda kuti utore nyasha dzekutenda. Pauri kurwa nemadzinza ekwako, pauri kurwa nemweya yetsvina yekwako, asi chandataura masikatano ndechekuti mweya wemadzinza, tauya nekutenda kuti unopadonha gore rino, unolumila gore rino, unopera simba. Iwe mweya yezvikwambo, iwe mweya isingadi zvakanaka, tauya kuzokuudza kuti tine kutenda gore rino, tine kutenda gore rino, tine kutenda gore rino, tinokutenda gore rino. Yatadzisa kuti tienderere mberi ndeyekuti Satani akaba kutenda kwedu, asi tauya kuzoyeuchidzana masikatano kuti pane musharukwa mukuru anoda kutenda kwedu, anoda kutenda kwedu, sezvakaita vana veIsraelites vakatenderera pamasvingo eJericho 7 days varipo. Chakavagonesa, chakavayambutsa ndechekuti vakanga vane kutenda. Masikati ano, iva nekutenda in every situation which you are facing, in every battle which which you are battling with, iva nekutenda. Masikati ano, Mwari we, ndati ngapasimuke mukadzi weumhare, ngapasimuke murume weumhare, azadzwe nekutenda. Masikati ano, Mwari we, ngati ngapazadzwe, ngapazadzwe ne nekutenda. Masikati ano, Mwari we, ngapazadzwe nokutenda. Panodiwa vakadzi vazere nekutenda, panodiwa varume vazere nekutenda, pane vana vanodiwa nekutenda. Masikati ano, Mwari we, ngapazadzwe vakadzi vazere nekutenda. Chatadzisa kuti fambisa mberi inyaya yekuti hatina kutenda, asi ndauya kuzokuudza kuti pari kudiwa vakadzi vane mweya wekutenda, pari kudiwa varume vane mweya wekutenda, pari kudiwa vana vane mweya wekutenda. As we are marching, as we are marching, as we've got this battle in our life, asi pari kudiwa vanhu vanotenda. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga ngavakusimudzire. Mwari wekudenga ngavakuchengete. Mwari wekudenga ngavakurwire. Masikati anoitirwa zvakanaka, masikati anofukidzirwa, masikati anochengetwa, masikati ano mhuri yekwako ngaiitirwe zvakanaka. As we were reading Hebrews chapter 11 verse 30, inongotaura kuti nekutenda vakapfuura. Nekutenda masvingo eJeriko akadonha. Masikati ano pane masvingo eJeriko anofanira kudonha. Masikati ano pane masvingo eJeriko anofanira kudonha. Masikati ano masvingo eJeriko anofanira kudonha. Masikati ano masvingo eJeriko anofanira kudonha. Masikati ano masvingo eJeriko anofanira kudonha. Inotoda nyasha dzaMwari kuti masvingo adonhe. Inotoda nyasha dzaMwari kuti masvingo adonhe. Zvinotoda nyasha dzaMwari kuti masvingo adonhe. Iva nekutenda masikati ano. Zvikada wachinjanisa machechi, wachinjanisa. Zvikada zvegumi wabvisa. Zvikada hauna kwausina kufamba, but nyaya, situation yako haizi kuchinja. Chanetsa kuti situation yako isachinja inyaya yekuti hauna kutenda, inyaya yekuti handina kutenda. Masikati ano tinoti, Mwari wekudenga, may you empower us nekutenda. Tinoda kusimuka pakutenda. Tinoda kuva vakadzi veumhare vakatendeka, vakatenda kuti Mwari vanoita, Mwari vanozvigona. Zvikada masikati ano unoshaya kuti ko inini yangu haifambi sei, asi ndauya kuzokuudza kuti chinoita kuti yako ifambe inyaya yekuti kutenda. Kutenda ndo kuri kudikanwa, kutenda ndo kuri kudikanwa. Masikati ano iva nokutenda. Masikati ano iva nokutenda. Kana masvingo eJeriko akaputsika nekuda kwekuti maIsraelites akanga afamba, akanga afamba, anga afamba for 7 days. But chinondinakidza, vaisangofamba nje. Pane vanhu vanofamba nje, pana vanhu vanofamba nje, pane vanhu vanonamatirwa nje, asi ndauya kuzokuudza kuti raise your faith, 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 raise your faith. Pana vanofanira masikati ano kuti masvingo eJeriko adonhe mukati meupenyu hwedu. Pari kungodiwa chete vasimudza kutenda kwavo, vasimudza kutenda kwavo. Kuri kudiwa vakadzi vanosimudza kutenda, kuri kudiwa varume vanosimudza kutenda kuti masvingo eJeriko adonhe. Pamwe uri kuti, "Sisi Yoko, yekumusha kwedu hamuizive. Sisi Yoko, yekwandakabva hamuizive." Handinei nayo masikati ano, asi ndiri kuda kuti kutenda kwako ngakuve kuna Mwari. Itime, I'm a woman of faith, I'm a man of faith. Masikati ano kuri kudiwa vane faith. Masikati ano kuri kudiwa vane faith. Vakadzi vane faith, varume vane faith, ndo vari kudikanwa chete. Nekutenda tinopapfuura, nekutenda tinopapfuura, nekutenda tinopapfuura. Wakazvidzika kudaro, unopapfuura kana wangotenda chete kuna Jesu. Pari kudiwa vakatendeka, pari kudiwa vanoziva kuti there is There is faith in a person who worship God. You have to have faith in every situation. Iva nokutenda, iva nokutenda, iva nokutenda, iva nokutenda, iva nokutenda. Be a woman of faith, be a man of faith. Iva nekutenda, iva nekutenda, iva nekutenda. Chasakisa kuti tirambe tiri pa one place inyaya yekuti hatina kutenda. Chasakisa kuti tigare tichichema inyaya yekuti hatina kutenda. Asi masikati ano ndauya kuzokuudza kuti be a woman of faith, be a man of faith. Mwari wekudenga vachikuitira zvakanaka. Our scripture was Hebrews chapter 11 verse 30. Hebrews chapter 11 verse 30. Mwari vakuitire zvakanaka palunch pano. Mwari vakusimudze, Mwari vakuchengete, Mwari vakurwire. Zvese zvakazvidzika, Mwari wekudenga ngavazvidzime. Zvese zvinoshorwa navanhu, kaonerwo kaunoitwa navanhu, Mwari ngavakudzimire, vaise light muupenyu hwako. Mwari vakuchengete, Mwari vakusimudzire. Tinongoti Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Ndakamboshumira mumwe musi, ndikati kuna vanhu vanogona kuvhura mapast avanhu ekuti vagone kuwisira vanhu pasi, asi tinoda vanhu vanenge vana Modhekai, vasina basa nepast yaEsther. Ndo vandiri kuti Mwari vakusimudzire masikati ano. We be like Modhekai, wekuti hautaure past yaEsther, haunei nepast yaEsther. Kuna vanhu vane mweya iwoyo, kuna vanhu vakabatwa nemweya iwoyo. Asi masikati ano ndatiitirwa zvakanaka. We give you all the glory. Masikati anoitirwa zvakanaka. Ndangoti ndiuye ndisheye shoko iri masikati ano on this lunch time. Asi Mwari vachikuitira zvakanaka. Ini Mwari ngavandiitire zvakanaka, iwe Mwari ngavakuitire zvakanaka. We glorify his holy name, we magnify his holy name. Be a woman of faith. Be a woman of faith. From today, tell yourself, "I'm a woman of faith. I am a man of faith." Nekuti masvingo eJeriko anga atoripo, asi aitongoda vanhu vane faith. Aitongoda vanhu vane faith. Pari kudiwa vakadzi vane faith. Pari kudiwa varume vane faith. Yese iri kuitika muupenyu hwedu yatitambudza, asi tichimacha. Pari kudiwa vanhu vanomacha asi vane kutenda. Zvikada uri kungomacha asi kutenda hauna. Zvikada uri kungonamata asi kutenda hauna. Kutsanya uri kungotsanya asi kutenda hauna. Kubvisa chegumi uri kungobvisa asi kutenda hauna. Kubatawo mabasa aMwari uri kutoita asi kutenda hauna. Ndati ndauya kuzotaura masikati ano kuti ngativei nekutenda, ngativei nekutenda, ngativei nekutenda, ngativei nekutenda, ngativei nekutenda. From today, tell yourself, "I am a woman of faith. I am a man of faith." My God, may God bless you spiritually and materially. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Thank you so much for tuning in on Sis Melly's Diaries. Ini ndinonzi Yokozuna weZimbabwe. I've got my page. Vanoda kundifollowa, you can come and follow to my page, Yokozuna weZimbabwe. And let me announce this. Inini, vanhu vaMwari, I'm not a pastor, I'm not a prophetess. I'm just a person like you, wekungotiwo ndikaverenga shoko raMwari ndinongonzwa mandiri kuti dai ndasheya shoko iri. Ndingori munhu akafanana newe, takafanana tese. Handina kana rank yandinayo. I'm not even elder or mudhikoni kuchechi. Ndingori munhu anogarawo mubhenji. Ndiri kuona vamwe vanhu vari kuuya vachiti, "Ah, prophetess zvakati zvakati." No, I'm just a person like you, but I love you and I love God so much. Itirwa zvakanaka masikati ano, ini ndichiitirwa zvakanaka. Thank you so much for loving me. Thank you so much for tuning in masikati ano ndichiuya kuzoshumira paplatform yaSis Melly. May God bless her and the team which work behind her. Mwari ngava vasimudzire spiritual and materially. Zvakanga zvisina kufanana. kufanira kuti ini ndiuye kuzoshumira papeji raSisi Melly, asi nekuda kwenyasha dzaMwari dzinongondifanirisa. Zvakanga zvisina kufanira kuti ndikwanise kutaura shoko raMwari, nokuti wakanditarisa unoti vanoita nezvei, asi nekuda kwenyasha dzaMwari, Mwari vane zvavakadyara mandiri, Mwari vane zvavari kudyarawo mamuri, Mwari vane zvavari kuisawo mamuri nezvavari kuisa mandiri. By grace of God we will reach our destiny. Nyaya haizi yekuti unobvepi, nyaya haizi yekuti wakaita sei, nekuti dai Mwari vaidhila kuti unobvepi, dai isu vamwe tisiri patiri pano. Dai Mwari vaidhila, vaitarisa past yangu, vaitarisa chimiro changu, dai pasina kwatiri kuenda. Ndinoitirwa zvakanaka nekamusikana kaya kanonzi Esther. Kanga katori kanherera, kari muforeign land, katongotorwawo naModhekai. Modhekai akatora, akatanga kugara nako kumba kwako, asi ndo kakazova mukadzi wamambo, ndo kakabatsira rudzi rwese nekuti kanga kagara mumba mamambo. Saka mangwanani ano, mangwanani anenge masikati, anenge manheru, it depends on your time iri mumaoko ako, iri kumadziro memba mako, iri pafoni pako. Chandauya kuzokudza, don't ever estimate the person who is next to you. Usamutorere pasi munhu ari pasaidhi newe, usamutorere pasi. Don't undermine here, sorry, don't undermine the person who is next to you. Don't undermine the person who is next to you. You don't know what God has hold for her. You don't know what the future God has hold for him, nokuti ukatotarisa nyaya yaModhekai, yaEsther, zvinonzi anga atori nherera, asi Modhekai anongoti regai timutore tigare naye. But Esther ndiye akazoti kuti rudzi rwese rwubatsirwe because of Esther kanherera. Saka masikati ano, ramba mweya wekudzikisira vamwe vanhu, ramba mweya wekudhigredha vamwe vanhu uchiti ukavatarisa zvavari nhasi unoti vanotibatsira neikwa, vanotiitirei kwa. Ukada kutarisa nyaya yaJoseph, Potifa nemukadzi wake, zvifuyo zvakawanda pamba, pakagarika zvakanaka because panga pauya Joseph akanga ane ropafadzo. Masikati anozvikada une mumwe munhu waunogara naye, but kana uchimutarisa unomuona kunge he's nothing, he's nothing. But chandauya kuzokuudza ndechekuti, aha, Potifa nemukadzi wake havana kuziva kuti Joseph ndiye ari kuita kuti zvipfuwo zviwande. Masikati ano, zvikada une nherera yaunogara nayo, zvikada une munhu waunochengeta, zvikada une munhu ari pamba pako, but hauzivi kuti mari yauri kuitai iri kutounzwa because of her prayers, iri kutounzwa because of his prayers. But masikati ano, yandauya kuzokuudza ndeyekuti usadadira ari padhuze newe, usadadire the person who's around you, nokuti havana kuziva kuti Joseph uyu mukomana wemubindu zvake, mukomana webasa zvake, but he is carrying the grace yekuti zvinhu zviendeke. Pana vanhu vekuti uchingovaona zveshuwa panyama haa vakaparara, zveshuwa panyama havana chavanacho, but vanoti vakataura naMwari zvinhu zvako zvinotanga kuendeka. Ndo yakaita Joseph, mukoma Jose zvavo vari pamba paPotifa, vari mukomana webasa, asi zvinhu zvinoendeka pamba paPotifa. Zvinhu zvinoendeka nokuti paita mukoma Jose. Masikati anoona Jose ari muupenyu hwako, iye Jose wauri kutarisira pasi uyu, uri kumboziva here kuti ndiye ari kutounza ropafadzo pamba pako? Usatarisire munhu pasi. Zvo zvimwe chete naNamani. Namani akati ari kudonha zvigunwe, Namani achidonha nyama, but iko kamusikana kebasa aka ndo kanga katori neinformation. Iko kamusikana kawakatapa aka, kahouse girl, kamadhumbe, ndo kanga katori neinformation. Information yakanga iri mukamusikana kebasa. Anongoti ataura kuti kuri kwedu, kuri kwedu inopera iyi. Masikati ano kani, pane kawo kamusikana, pane kaJose kari muupenyu hwako, pane kamwe kamunhu so kari muupenyu hwako kekuti uchikatarisa so kanoita kunge kasina kana basa rese, but paita mukoma Jose, paita kamusikana kebasa. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Masikati anoitirwa zvakanaka, masikati anondiitirwe zvakanaka. Chengetedzwa, chengetedzwa iwe nemhuri yako, chengetedzwa. Let me pray before I drop the life. Mwari wekudenga, tinouya pamberi pechigaro cheuso hwenyu. Mwari wee, makatendeka, makanaka. We give you all the glory. Masikati ano tinorumbidza zita renyu nekuti muri mutsvene. Tinodana zita renyu nekuti muri mutsvene. We magnify your holy name, we exalt your name. Thank you for your grace, thank you for your mercy. Mazviita, muchinda weIsraeri, mazviita, muchinda waDhavhidhi. Makatendeka, Mwari wenyasha, makatendeka. Mazviita neshoko renyu ramasikati ano. Tinokutendai, Mwari wee. Chengetedzai mumwe nemumwe ari pano, mumwe nemumwe who is representing family yake. Ndasasa ropa raJesu. I speak the blood of Jesus upon everyone who is on this platform. Vachaona chimunya, Mwari wee, ndinongoti vaitirei zvakanaka muzita nemuropa raMambo Jesu. Ndataura ropa raJesu masikati ano, the blood of Jesus that speaks better than the blood of Cain. Taramba mweya yembudzi, taramba mweya yehuku, taramba mweya yezvifuyo yavanotumira vachiuraya mombe vachitana mazita edu. Taparadza neropa raJesu. Muzita nemuropa raMambo Jesu tinovonga masikati ano, tinovonga ukuru hwenyu. Amen. Ukuru, ukuru hwenyu, Mwari, unoshamisa kwazvo. Kana ndorangarira mabasa epanyika, inobuda misodzi kana ndofunga imi. Thank you so much for tuning in. I'm Yokozuna weZimbabwe on Sis Melly's Diary. People who doesn't know me, please come to my follow to my page, Yokozuna weZimbabwe. Be blessed, everyone. I love you so much. I love you so much. I love you so much. I love you. Ukuru hwavo Mwari hunoshamisa. Ndikarangarira gomo rekumusha kwedu rekuti kadiki ndo kari pasi, poti kari pamedium, koti zihombe hombe pamusoro, asi gomo iroro haridonhi. Ndo ukuru hwaMwari hwandinotya, ndinohutya, Ndinohutya ukuru hwaMwari. Ndikarangarira makomo ari kumusha kwedu uku, ndinoona ukuru hwaMwari, Ndikangofunga chete gomo riri kumusha kwedu kwaRusapo, ndinoona ukuru hwaMwari. Aiwa, ukuru, ukuru hwenyu, Mwari, unoshamisa kwazvo. Ndinongonzwa kuti ukuru hwaMwari hunoshamisa. So he, ukuru hwaMwari hunoshamisa. So ameneyo kuti hauuono here kusham. I love you guys. Regai ndidzokere kubasa, ndingatonzwe maindi akutondishedza. Thank you so much for tuning in on Sis Melly's Diary. My name is Yokozuna weZimbabwe. You were being hosted by Yokozuna weZimbabwe. I love you so much. I love you. Be blessed, everyone. Mwah.